No, we back. We're no longer in Karibu. Tikadzoka nezuro manheru kuma-12. You just don't know the feeling of receiving such news. Imimiwo futi muri mumvura. Because what happened the day before yesterday, we were docking at some island. And then takangogara then patatonzonzi pane boat ranyura. Pazvakatanga kutaurwa people taitongofunga ukuthi maybe pamwe zviri kunzi pane boat riri kutoita kunge riri kupinda mvura. So the smallest boat that was where we were ndo rakaenda bva ranorescue the people vanga vatanga kunyura. And the videos that she's also circulating were taken by people from our boat. Pavakadzoka tichinzwa nhamba tichiona mavideos. Guys, remember isusu we are talking, we need to leave that place and go back. Ningongobatira moyo maoko kuti nhai Mwari, kana zvaitika 10 kilometers away from where we are koisusu. Munhu wese, people didn't really want to talk about it, but you could see kuti people are not at ease. Munhu wese pakangosvika kumba, because after the boat takupinda mutransport yekuti tidzoke kuHarare. Munhu wese, we really didn't want to talk about it, but I could see kuti vanhu vese, they were just in that space yekutongotya. Vanhu vakasvika kumba kavaingotrumbidzwa iJehovha, because zvinogona kunge zvakujambai kubhoti, but munzira futi there is a lot that can happen. But totenda Mwari kuti we are back. So yeah, hey, to the people that lost their loved ones, parents, handizivi kuti tingati. Yakabreka moyo wangu the most is when a child was busy asking kuti, people are trying to understand what happened. Has kutokwanisa kutaura kuti chii chaitika, but ngoti mama wangu handisi kuvaona. Mwari, it was just something else. Moyo unozotongotanga kubvunza kuti anenge ari bhiki wangu. Mwari akungoti mama wangu handisi kuvaona. Ameno vedu. Anyways, yeah, upenyu, but may their souls rest in peace. Upenyu hatina zvatingazviita. You vote once, nema free votes, but if you wanna boost, you can boost. Don't go away booster, guys, because Patavi if you know ama dying minutes, so I had out visa $100 beside. I'd have visa $1 beside. It will go a long way. Let's go and vote. Does it get better with time, love? It doesn't. What I would say is you learn how to live with it. You don't know how many times I sit down, dig and will ever life go back to normal? Can I ever be the same Lonlisha that I've always been? You just learn how to live with it. Ndine urombo kune mafamilies ese akafirwa nehama dzavo kuKariba nezuro. After ndaona ma-interviews aiitwa vanhu vakapona, I realized kuti ameno itsika yavo vanotyaira ava kuita temper around with people's lives. Same kumabhazi ndizvozvo madrivers haadi kutsiurwa kana achivhetemesa bhazi riya anenge achitonga akatakura masaga. Same apa ari kunzi akatombotsiurwa kakawanda achingoramba achipopota. Now wagonei wauraisa mhuri. Chiko chinemboitika nevanhu vanodrive ava. Chero kumushika chaiko. Vanhu vane chiko. Mune mhepo here imimi mama drivers. Mune mhepo. Honestly speaking, vanhu vaMwari dzidzai kuteerera. Kana vabereki vachiti bhazi ramhanya ngaridzike, kana vachiti muri kutyara zvisizvo teererai. Yo, I'm so devastated, honestly speaking. Nekuda kwemutyayiri anongoita anoziya zvese pazvino. No. Munenge makatakura vanhu. Itai zvido zvevanhu. Kungonzi ndiwonoziya uriwe upenyu hwevabereki munenge uri mumaoko ako.
ende ameno katorika hunhu kavo vanhu vanotyara ivava vanotozviona kunge vatungamiri veupenyu hwevanhu havateereri, they don't listen. Now mafamilies ashota nekwekuda kwekusangoteerera vedu veka. I'm so like I'm in pain. Zvawaida zvakaita ndakasara ndoga moyo wakazara maronda. Zvawaida zvakaita uri kure neni asi ndichiri kukuda. Weti unoda kuenda ukati rudo neni auchina. Weti moyo wako wabva nyanguka wava kuda kumbozama mumwe. Ndiri kusara ndichichema mumisodzi yerudo. Kutanga patsa kwakaoma nekuti ndichirinwe mumoyo. Ndichiri kuyeuka zvawaitaura uchitipa vamwe vese ndini wawasarura. Zvawakamboti haufe wada mumwe mazuri yako wakaramba achinzwika. Mumwe yose ngoma unorira zvino wevukura wandisiya ndichingotambura moyo unoshungurudzika. Ndiri kugara ndiri ndoga ndichiti maybe uchadzoka. Zvawaida zvakaita ndakasara ndoga moyo wakazara maronda. Zvawaida zvakaita uri kure neni asi ndichiri kukuda. Vese vandinoona vanondibvunza kuti sei ndakanyara. Handina simba rekuseka moyo wangu wakarukutika. Ndaikuvimbisa rudo rusingaperi asi iwe wakasarudza kuenda. Ndikazongoona ndave kukufunga mamemories endiwo akunditambudza kundipedza strong mapikicha edu andinotarisa. WhatsApp chat ndinoramba ndichivhura kunyangwe usina meseji yawatumira moyo ungarambi. Ndichiri kukuda ndiri kuda kukanganwa asi ndinotadza. Zvawaida zvakaita ndakasara ndoga moyo wakazara maronda. Zvawaida zvakaita uri kure neni asi ndichiri kukuda. Ndinoshubvunza kondakakanganisa papi kondakakutadzira chii. Handingarege kukuda kunyangwe wava kure ndichiri nyawe mumyo. Zvawaida zvakaita ndakasara ndoga moyo wakazara maronda. Zvawaida zvakaita uri kure neni asi ndichiri kukuda. Zvawaida zvakaita asi ndichiri nyawe mumyoyo. Baba balika dini baba likai. I think
Apareceu, bichona, meu irmão. Apareceu a proa dela.